madokachere mabuja dzauya dzanyasi zuva rochigumi nosere mumwedzi uno waKurume aiko kuri kuruma Mhanduwe nokutoti kutanda kuno nyasi uno ZERA yabva aita kuruma munhu Mhanduwe kuruma chaiko kuita kukwachura wakomana warombo kuwarombo zvakaimbiwa namapfumo dhiziri kwaira kuita pondo madhora mairi Mhanduwe nomasendi 5 peturu wabva waita kuzamurira Mhanduwe kana iwo vanokuwa nomanzere murwere wacho waita aiwa bamusvino ipapa kwai peturu pondo nomasendi 19 pakaita kunyangariwa chaiko kurekaita kuti mangwana vanhu motogadzirira Mhanduwe kukwira makombi pondo pamaikwira dhora kukwira makombi $4 pamaikwira madhora mairi nokuti pakaita kunyangariwa paribe chiri kusara chingwa zvese zvichaita kukwira madhora 42 atatakajaira tanyangiwa pakaita kuoma Mhanduwe unobva wainatsa kuona kutoti idi hwi pakaita kuoma rekai tione kuti zvichapera sei nokuti paribe chichasara apa hurumende iri kubva yaburika ikati izvezvi munhu wemabhizimusi takatokuringai kuti tione kuti muda kuita sei kurekai kukundokwidza zvinhu zviribe koimi muri kundokwidza wani imi ndimatanda ndimukutiparira imimi rekai tione kuti zvinopera sei apa kureketa kuno vanhu vari kuramba vachindovhunduka Mhanduwe kuti kohoko nai mumaguta mumu muribe chiri kureketeka chisvinu kuti sei waribe kuderedza mitengo yokumisa motika kaa zvakareketiwa nehurumende kuti kwaiite masendi 50 mafume paya agoreketa kakati tichiri kuferefeta kuti tozviita sei dai yanga yakanzi iri kukwira aiwa waibva watomhanyira kutoti tatokwidza zvatoita ndozviri kuitika ipapa muchalinga kuona kuti paichazotanda kuderera iyo mutengo wopeturu uyu wedu ucharamba wakakwira Mhanduwe wachirere wanenge wakudaidzira kuti aiwa patakaisa paya takanga tatobhadhara kare mari dzacho saka taakumbomirira kuti titange idi kutongiwa chaiko rekai tione kuti zvinoperera kupi ipapa wari kuwerenga nhamba yevanhu vakapfa wari wakuru mumauto nowakasiya chiuto wari kuti kubva papinda hurumende iyoyi wachibisa wamugabe paye kwapfa vanosvika 40 iwe parikuita kunakidza parikuita kusvota rekai tione kuti panosvika papi nokuti zvichasvika kupi asi wambopukutana kupukutana chaiko kusvino rekai tione kuti zvinosvika kupi kanziro yeguta robulawayo yagoreketa naDavid Coltart meya ikati iwe goenda kokumbira wamunangarwa kuti watokubatsira ndo vanozvikona zvokukubatsira kuti waChina wari kuramba wachidhigimura pese pese wamire hachikorokoza chakaoma wakomana rekai tione ukatona chakuda mukutungamira onyika wamwe wese wari kunzi aiwa vanozvikonaba vaziva kuti panyangarapo rekai tirambe takaringa kuti vanozozvipedza chere kana kuti zvichapera sei kanzuro yeguta raHarare kureketa kuno kwaiya gonzi yaita vanhu vauya koita zvokupirapira midzimi yavo Mhanduwe pabasa heno kuti zviri kutekera sei kunomisiwa motika rekai tigoona kuti zvinopera sei wamwe wari kuti kwai ndiye akabva kuisiwa mabharani mukuru womuchemba yekanzuru iye Warren Chiwawa wamwe wari kuti aiwa ndiyeba heno kuti vanhu vari kumuitira panani paribe ari kuzviziva kuti zvinonyatsoenda nopapi rekai tirambe zvedu takazviringa kuti zvinenge zvidini kwai GMB zvezviyagoti aiwa tapuwa mamiliyoni omazigi 3 kubva kuhurumende pokare nomamiliyoni 5 omari yekuAmerica kuti tibhadhare warimi vakaunza zvirimwa zvavo rekai tizvione Mhanduwe kuti ndizvo chere zviri kupera sei zvinonga zvidini tinoramba takaringa dai vakatoita bauro kubhadhara vanhu nokutoti paita kunyangariwa kureketa kuno nomukwiriro uri kuita idzo maridzo dzokusenzesa idzidzi paribe chizvino warimi wafoja ndiwo ndiri kunyanya kumbwira tsitsi Mhanduwe nekuti pakanyangaritsa unenge wapeka kawanhadzirisa zvese kuti aiwa tofuma tichidira dhiziri mangwana ZERA yofuma zvayo yakanhadzira size kuita kupeta Mhanduwe hodzi warukisiwa chawa husvinu paMhanduwe kuita kunge parukisiwa chidhorobho chaicho
rekai tione kuti zvinoperera kupi. Kwai zvikoro zvakazvimira zvegani kumapopo maVictoria Falls zviri kutoramba mari yomunyika mazigi, zviri kuda mari chaiyo chaiyo iyo inotenga. Pokare zviri kuda mayusa ari musvo, Mhanduwe wari kuda bawo kubhengi. Kwai wari kuda kuti wabhadhare, munhu wese ari kuya kobhadhara mari dzobvunzo dzozimseki anobhadhara uri musvo. Panochanja chopfena apa Mhanduwe. Ringai waro panochanja chopfene nokutoti ipapa zviri kuitika zvatiri kufunga. Wari kuti wakatambidziwa mari pairi kuzoenda kuzimseki, wari kutoenda kotsvaka mazigi, mbanano mazigi, tipeiwe tipeiwe zvobva zvatoenda yoenda yakadando pakanyangara. Rekai tione kuti zvinoperera kupi, nokuti zvimwe zvacho tinozozvinyanya. Wanoringa zvomvura wozinwa wagoreketayo kutoti aiwa madhamu omunyika akazarawo komana. Madhamu ari kundohwadza basi ndiro romazoe nhore lowa nxema. Madhamu yaya anyanya Mhanduwe. Mazoe rutonzi aiwa yapa zvikamu 13 chaizvo. Ndiyo nyaya yekuita kundochera wachipaza hwizo hwemazoe pese pese. Chionai manje zvaakiitika izvezvi kuti kuchiribe mvura mudhamumo. Rekai tione kwainoperera. Apa wanoringana zvekodzero dzowanhu wari kuti iwo nyika yedu inohwadza Mhanduwe. Kwai wanhu wanosvika nokupfuura zviuru 3 wakavhiringidziwa kodzero dzawo kanosvika 500. Yei pakanyangara apo. Rekai tione kuti zvichachinja chere nokutekera kumazuva. Net 1 kwai yagofadza mutengi wodhata ikati aiwa dhata rawatenga iroro kwai ndiroro Mhanduwe. Tikati kuti rutokupa gigi ribodzi nobva wandosenzesa madiri aJojina paunenge wakarara rinogarawo risingasenzi. Tikati makona ipapo maita tusvinu. Rekai tirambe tichiona kuti zvimwe zvichaitika. Asi iyo Net 1 pokare yadzinga kamureketeri wayo anonzi Richard Mahomva. Kwai anga ano mwedzi 3 chaiyo ari pabasa. Wamwe wari kuti aiwa inyaya yo2030. Kwai Richard iyo anenge ari kunenedzewa kunzi aiwa mumwe wavanhu vari kutsigira kaiguvheya. Rerererere kunoabva agwa nayo. Rekai tione kuti Mhanduwe kuti zvinoperera kupi, nokuti pakanyangarapo. Imwe nyaya yahwadza wamwe ikavhundutsa pokare nokusuisa nokutosaya kuti chii chanyatsa kuitika. Elias Chikwava uyu murairidzi wokubika sadza muguta reHarare akazopuwa zviuru 6 zvomari nokubatsirwa newanhu. Agonza anga ari kuba foni panyahwa. Heno Mhanduwe peno ndizvo peno asi pano chimwe chinenge chiribe kureketeka zvisvinhu ipapa. Rekai tigoramba zvedu takaringa. CAF yagoti iyo inonzi CAF African Schools Championship Final inenge irimo muZimbabwe kwaHarare. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikuramba tichindotenda kuti kazita kedu kanenge kari kuitawo zvisvinu. Naiwo wari kutongawo ticharamba takazviringa. Mitambo yebhora yatambiwa Nyasi. Kepe yafara ijero ZANU-PF yaja wafana oshuka utriangle nokabodzi. Handers noFC Platinum waita 0-0. Hadi roku ikabva yati dombo linokuwa huku ichibva yagwa nokabodzi kwa0. Ngezi Platinum yaitawo twiri. ZPC Kariba ikadzimiwa magetsi kukabodzi. Teo 1 yajiwa no Simba Bora yaja Teo 1 nokabodzi Mhanduwe. Boso Highlanders Hailanga amahlola nyama wazvitadzawa wakomana waBenjani wawa waita 0-0 neEmos. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Pari zvino toringa pasi rese kureketa kuno kwaezambuko roMozambique noSouth Africa rapfikiwa izvezvi Mhanduwe nokutoti kumafashamo acho ari ikweikweyo kuri kupfuurika ba anondoda kuzama kuti ndopfuura aiwa kupfa kana watoda hako kuzvipira kuti ndinondopfa ndizvo unondosiyiwa uchibva wapfa. Rekai tione kuti zvinosvika kupi, zvichapera rini, wachavhura pokare rini. Tinenge tichindokunyepai. Apa kwaiwa pwere wari kuSudan wanopfuura zviuru
mazana mana vanokona kusaya chokudya nozvokubatsirika nazvo nokuda kwehondo yaitiwa naTrump noIran noIsraeri. Wakomana dai wareka kudando. Apa nzvimbo inogara mhuka dzokuUganda inonzi Kidepo kwai yazotanda pokare kuisiwa zvipembere imomo. Makore 40 zvabisiwa nonyaya yavanhongo vari kuuya kozvipfura. Tikati makorokoto ipapo makona. World Bank yambomisa basa wakomana Price Waterhouse Coopers kuAfrica. Pokare novari kuKenya nokuRwanda wakambosiyawo kuMauritius. Kwai vari kunyanya mutsepwede yokuba nokuita sei kuvharavhara kuba zvese ipapo. Rekai tirambe takalinga hedu kuti zvinoenda nokupi nokuti pakanyangaritsa. Apawo hurumende yeSenegal ikati munotijairira imimi vanhu vokafu kubva kaakafu zvayareketa kuti kwai Senegal ndiyo baya kunzi yakahwina mukombe weAFCON, Morocco ndiyo yakahwina pokare ikabva yatoti nemwe mitongo yange yapuwa Morocco ikabva yati kana taakutoibisa tobva tatopa imi zviri pachena kutoti paita chanje chopfene heno kuti zvikumbotekera sei. Senegal yabva yati aiwa kana muno masimba fani uyai mutore mukombe muno, asi mukombe uyu uri kuburikira pamuno munyika muno uramba uri muno kusvikira gore rino panozotambiwa mumwe mutambo. Pakanyangara rekai tione kuti zvinoperera kupi. Wakatoti tikuda kutoti kuferefetiwe izvezvi kukafu ikweyo nokutoti mainyanya matinyanyira kuti hwadza nonyaya youori chanja chopfene muri kuchiwanza. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Kahondo koIsraeri kwai kagwarasha gurukota rinoringa nozvo utikitivha munyika yoIran anonzi Ismail Katibu. Kwai usori hwese hwaanga achifungidziwa kuti ndiye akahubata hwamuvhiringa Mhanduwe. WaIsraeri wawa chavari kuseenzesa kuti wabate ipapa wese vanhu vokuIran wawa chisvino kana kuri kuti wanomutengesi wavo ari pakati. Aiwa mutengesi uyu musvino, aiwa ari kunyatsa kutengesa chaiko zvisvino. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa kwai kuBritain kuri kurohwa vanhu nochirwere chomusoro unorwadza meningitis. Iwe pakanyangara. Rekai tione kuti vanoipedza sei nyaya iyoyi. Dai kuri kwedu uno tikundoti munhu dutira mvura iwe gomwa mvura asi musoro wacho manje uyu unoda mvura chete, unoda kurapiwa zvisvino. Rekai tione kuti inosvika papi nyaya yacho. Tinoramba takalinga nokuti kwanyasi aiwa tagumira pano Mhanduwe ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.